Rekatende Mwari panguva ino yavatipa kuti tishare shoko raMwari. Zvinoda kutora scripture inowanikwa muna Jude chapter 1 verse number 3. Ndo scripture tichada kuti tingodiscussa nezvayo kwamaminutes mashoma. Mwari vachitibatsira. Inoti yopowa panonyorwa pachinzi ipo earnestly contending for the faith. Earnestly contending for the faith. Kurwira, kutenda. So, dai Mwari vatitira zvakanaka. We are living in a generation yekuti time pairi kumuva, corruption ndo pairi kupinda. Zvinhu zvakawanda zviri kuchinja. Vanhu vari kushanduka. But pari kuzodiwa vanhu vanoita earnestly contend for the faith. Saka pane pachitorwira principles kuti arambe aripo. There's only one reason for fights. Ndeye kuti iyo principles kana aitwa abrekwa. So uchaona kuti generation yatiri kurarama tikatarira masikirwo ezvinhu Mwari pavakasika zuva richiri original up to today. Uchaona kuti rakangoramba rakamendena. Shumba honho ichingori shumba honho, shumba hadzi ichingori shumba hadzi. Miti yakamendena zvayakasikwa iri. But paunozopinda muvanhu uchaona kuti pane kakuchinja katovapo. Vanhu vanoda kungochinja. Every day they want to start new things. Varume vanoda kuacta like vakadzi. Vakadzi vanoda kuitawo sevarume. All those things. Takuona varume navarume vakuroorana, vakadzi navakadzi vakuroorana zvakare. So zvizva zviri kuratidza vanhu vanoda kuramba vachichinja. But vanhu vachichinja kudaro pari kudiwa vanhu vanoita contend for the faith. Ndo zviri kutaurwa izvi na Jude chapter 1 verse 3. Earnestly contend for the faith. Pari kudiwa vanhu vanomira vachiratidza vanhu principles. But here we are living in a generation yekuti ukaudza munhu chokwadi anokuudza kuti judge not. Vanhu havasi kuziva the difference yekujajwa nekubatsirwa kuudzwa chokwadi. Munhu haasi kuda kuudzwa zvinhu zvaasingadi kunzwa. Zvinotaurwa na Pauro achitsanangura zvikanzi in the later times vanhu vachabva pakutenda. Vanhu vachava nema-inching ears. Vachada kunzwa zvavanoda. They shall turn their ears from the truth unto fables. Vane vachida kuudzwa ngano. Vachida kuudzwa kuti aiwa makachena izvi zvakadai zviri kuitika. So, but pari kudiwa vanhu vanoita contend, vanomira ne the faith, which was once delivered to the saints. That means gospel rakatouya. Vangeri rikatoparidzwa. But chavapo manje kuti tisabviswa from the principles. Yes, no, we are living in a generation yekuti vanhu vari kutosumudzira mazita evanhu kudarika Mwari. Vamwe vari kunamata zvakawanda zvinhu ma-images. A lot of things zviri kuitika. But kuti let us contend for the faith. Zita raJesu riri kubviswa kumapulpit. Vanhu havachamensheni zita raJesu. Ukabvunza munhu anokuudza kuti aiwa ini ndiri muchakati. Anokuudza ndiri mupostori, ndiri muanglican, ndiri mumethodist, ndiri muchi, but hapana ari kutaura nezvaJesu Kristu. Saka chinoti vanhu vakazvi-identifya. Ndosaka chinoti ukaverenga mubhuku raJohn chapter 5 verse number 43. Inoti iyo I come in my Father's name and you received me not. Someone is going to come in his own name and you are going to receive that person. That means my names ainzi achatozosumuka. Munhu ozvi-identifya nezita rakatumidzwa nemunhu, but osiya zita raJesu. Bible robva rati the name of the Lord is a mighty tower. The righteous runneth unto it and they are safe. So tofana kudzosera zita raJesu back. Tofana kuexalta Jesu kudarika our lives. Munhu anoti kana akakundikana zvinhu zvaakundikana nazvo, anoda kunotwista shoko raMwari. Akutanga kuti aiwa shoko raMwari harirevi izvozvo. There are preachers who are doing that. Kana wadonha, just accept kuti wadonha wodzokera pashoko raMwari. Don't try to twist the holy word of God. Remember the Bible says in the book of Psalms 89 verse number 34. My covenant I cannot break. I cannot alter the thing that has gone out of my mouth.
Jeremiah chapter 1 verse number 12. For I am watching over my word to perform it. So mwari vane jealous neshoko ravo. Ukaverenga muna Matthew 24 verse 35. Heavens and earth shall pass away, but my words shall abide forever. So pari kudiwa vanhu vanoita contend for the word. Kuti ngatimire nema principles eshoko raMwari, not ideas of men. Mark chapter 7 verse number 7. Not in vain do they worship me, teaching for doctrine the commandments of men. Vanodzidzisa dzidziso dzevanhu, vosiya shoko raMwari risina simba. Saka uchaona kuti vanhu vane zvinhu zvavo zvavakaintrodusa zvakawanda zvatichataura. Zvokuti iye zvino unoona vanhu vachitaura kuti aiwa no, we have to keep Sabbath. Tofanira kuchengeta Sabata muNew Testament. But uchaona zvinhu zvese izvozvo hazvina scriptural base. Saka ukaenda kuna Colossians, uchaona Colossians chapter 2 verse 16, let no man judge you in this. Paul painkludwa nyaya yeSabbath ipapo. Kapasati wana nokutongai munyaya dzeSabata. Saka uchaona kuti zvakawanda zvinhu zviri kuitwa negeneration yedu. Zviri kuda vanhu vanomira nezvaimira nema-apostles. Remember, all the disciples of Jesus vakaurawa except the one akatozo anobelieva kuti akaiswa mudhamu reoil. But vaipersecutirwei, vaitambudzirwei. They were contending for the faith. So this gospel is dripping with blood. Rine ropa, rine vanhu vakarasikirwa neupenyu hwavo because they were standing for the faith. They were saying hatigoni kuita give up. Hatigoni kutengesa our birthrights for money or for gifts or for whatever. But we are going to stand contending for the faith. But we are living in a generation yekuti vanhu havachadi kuita wakanzwa munhu achiita contend for the faith. Vanoona kuti is becoming too extreme, is becoming too radical. But zviri scriptural. Jude chapter 1 verse 3. You earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Earnestly contending for the faith. Kurwira kutenda kwakadeya kupiwa kamwe kuvatendi. Mwari ngavatibatsire. Let's fight for the faith. Let's fight for principles. Timire nezvinhu zviri right. Tisiyane nezvakawanda zviri kuda kuintroducwa. We are living in a world of perversion. Tiri kurarama munyika yezvinhu zvakawanda zvapervertwa. But let's stand for God. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. God bless you.